vataka piwa vari pakati pedu. Tina senior pastor T Munemo na pastor P Munemo. Varanda vamwari vandaziva kwe makore. Vandino tenda kutiva nechamwari chakaiswa paupenyu wavo. Ndida kuchechi ya mwari munde betsere patino batanidza maoko tichi celebrate zvipo zvamwari zvatakapiwa panyika inoyi. Baba na mai Munemo, inine muri yangu, we love you so much. We love you so much. Uye tida kutenda zvakare nedare renyu ramunosevenza naro ne confidence. Tamai tanzo ku extend your invitation to us. Mungadai muri mimi muri kushumira. But we thank you. Nekuda kwe confidence amai samatiri. Ladies and gentlemen, once again, let's give a round of applause as we celebrate the servants of God vari pakati pedu. Ndoda kuremekedza zvakare baba Japano vanga vachikoordinator service ino. Ndekuremekedza dare rose rana baba rinosevenza namufundisi. Mwari vakukomborerei, mwari vakuitrei zvakanaka. Vatungamiri vose vakasiyana siyana, mwari vakukomborerei. Ma student pastors, mwari vakukomborerei. Nemi sangano jenera mwari, mwari vakukomborerei zvakare. Musita Kraisha wedu Jesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Tinotenda uye zvakare pa nguva inoyi ndoda kutenda zvakare nemukana wanda piwa makuseni ndamboya makuseni ndichi shumira ku English service. Tinotenda zvakare leadership yeku English service kutindishumire pa English service, and I give glory to God because of that. Tina kutenda zvakare honorable Karikoga vanga vachifamba neni. Again, let's put our hands together. Tivafarire zvakare. Mwari vakuitirei zvakanaka musara Jesu. How many are excited to be in the house of the Lord? Tinotenda ndine shoko randapiwa naShe kuti ndigoverane nemi panguva ino. Tichaparidza Mwari vachitibetsera, Mwari vachititira zvakanaka. The same word randichaparidza ndichariparidza in two different dimensions. I'm going to minister for the next 30 minutes and we are going to pray. Then ndozotaura zvakare for about 10 minutes the other dimension of the same message. Mwari vachitikomborera musara Jesu. Now let us open our Bibles in the book of Exodus. The book of Exodus chapter number 25. The book of Exodus chapter number 25. I am going to read verse number 1, verse number 8 to verse number 11. Verse number 1. Then the Lord spoke to Moses saying, verse number 8, and let them make me a sanctuary that I may dwell among them according to all that I show you that is the pattern of the tabernacle and the pattern of all its furnishings, just so you shall make it. And they shall make an ark of acacia wood. 2.5 cubits shall be its length, a cubit and a half its width, and a cubit and a half its height. And you shall overlay it with pure gold inside and out. You shall overlay it and shall make on it a molding of gold all around. Then Exodus chapter number 31. I'm going to read verse number 1 to verse number 7. I'm reading from the New King James Version. Exodus 31, verse number 1 to 7. Then the Lord spoke to Moses saying, see, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Uri of the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship.
to design artistic works, to work in gold, in silver, in bronze, in cutting jewels for setting, in carving wood, and to work in all manner of workmanship. And I have appointed with him Aholiab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan, and I've put wisdom in the hearts of all the gifted artisans, that they may make all that I have commanded you, the tabernacle of meeting, the ark of the testimony, and the mercy seat that is on it, and all the furniture of the tabernacle. 1 Corinthians chapter number 6. Verse number 19. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? Mwari vakomborere varopafadze kuverengwa kweizwi ravo mangwanani ano muzita Jesu. Amen. Wakagara ipapo for the next 1 minute. I want you to lift up your hands and open your mouth, begin to worship him now, and tell him you are ready to partake of the manna of today. Tell him you are ready to partake of the living bread. Begin to pray and say, Lord, speak to me. Prophesy to my life. Talk to my situation. Use your servant to prophesy. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray. Begin to pray, begin to pray, begin to pray. Holy Spirit, we invite you in this place. You are the Spirit of God, Spirit that comes from the Father, our Comforter. Holy Spirit, have control over this service. We need all of you here. Holy Spirit, you are welcome in this place. The Spirit that raised Jesus from the dead, you are welcome in this place. You are welcome in this place. Use me as your vessel. Let I decrease and let you increase to the glory of the Father. We are ready, Holy Spirit. We are ready, Holy Spirit. The same Spirit that was hovering upon the face of the deep, we invite you. We invite you, Holy Spirit, our Comforter, our Teacher. We invite you, Holy Spirit, in this place. We love you, Holy Spirit, the Spirit of truth, the Spirit of reality, the Spirit of excellence. We love you, Holy Spirit. We love you, sweet Holy Spirit. We love you. We love you. We love you. We love you. Put your hands together for the Holy Spirit. Title ya message andele kushumira ndapa title ya kuti the Ark of God. Ndirikutenda kuti it is a prophetic word. Rimunge munhu ari pano. Ndinotenda kuti Mwari kana aunganidza vanhu semaunganidziro akuitai anaro shoko benyu ranoda kutaura kwauri. Chandinoda kukuvimbisa semuranda waMwari ndechekuti kuuya kwawaita hautsukere kumba wakadaro. Ndakamira pano ndiri kunzwa nyasha dzakawandisa panzvimbo inoyi. Pane kuzodza kwaMwari kwandiri kunzwa, kwandiri kuziva kuti kune vari mukatumo vatorangarirwa naye kare. Bhaibheri ukariverenga uchaona kuti tinotanga kudzwa pamusoro peareka kana tabernacle muna Exodus chapter number 25. Kariverenga rinotaura muna Exodus chapter number 25. Paunonzwa Mwari vachiudza Moses muranda wavo. Vanoti taura na Israeri
kuti ngava uyene zvipo ngava yene goridhe ngava yene silveri kana vauya nezvipo zvakasiyana siyana zvakadomwa ipapo pana Exodus chapter number 25 vanoti chikonzero chekusaka zvipo zviuye ndiri kuda kuti iwe Moses undivakire tabernacle uye zvakare ndoda kuti uvake inonzi areka yesungano kana ndotaura pamusoro peareka muchaona kuti mamwe mabhuku vanoiti the ark of God mamwe mavisions vanoiti the ark of testimony mamwe mavisions anoiti the ark of the covenant mamwe mavisions vanoiti the ark of the presence but ichinongedzera chinhu chimwe chete the ark of God na mwari vanobva vataura reason kuna Moses chikonzero ndiri kuda kuti munde vakire tabernacle chikonzero chekuti ndinoda kugara pakati penyu kureva kuti mwari kana vakatarira panyika shungudza mwari kuda kugara pakati pedo saka chinde vakira ichamunenge mavaka ndoburuka ndogara machiri kureva kuti tabernacle neareka zvichizovakwa chinangwa chamwari donzora mwari rangarire kuti mwari vaburuki kubva kudenga vagare pakati paIsraeri kureva kuti Israeri chiona tabernacle Israeri chiona areka mavari vaita confidence vachiziva kuti mwari ari pakati pedu now 1 Corinthians yandaverenga Paulo ndopazotaura akati amuzvizive here kuti your bodies are the living tabernacle of the almighty God kureva kuti your physical body according to 1 Corinthians it is a tabernacle of God kureva kuti mwari kana vachida kugara mutabernacle zvino muviri wako uri kunzi itabernacle zvakare zvoreva kuti mweya mutsvene anogara inside of you mwari vanogara mukati mako ndoda kuti uzoti wakagara pawakatarira right now ku new covenant ku new testament iri kunzi tabernacle it is your body mweya mutsvene anogara mukati mako zvoreva kuti mwari vanoisa hugaro hwavo mukati mako kana hugaro hwamwari hwamukati mako denga rakugara mauri kureva kuti ukasimuka nedenga rasimuka ukafamba nedenga rafamba chawabata nedenga rabata pawatsika nedenga ratsika vane nhambo vanokuona vekushora vakatarisa the physical body vasingazive chawakatakura ukaona motokari yakapaka regedza kukurumbidza kuconcluda nekuda kweshape yemotokari nyamba chakakosha iengine iri mukati mayo zvoreva kuti usatarisa complexion yangu regedza kutarisa height yangu regedza kutarisa kukakama kwangu but pane chiri mukati chandakatakura chiri mukati mangu kureva kuti chawakatakura ichocho ndochinokupa assurance yekuti ramangwana rako rakajeka no wonder why Paul achitaura achiti Christ in me is the hope of glory ndiye tariro yekupwenya saka anoti ndivakira itabernacle ndigare pakati penyu ndigare pakati penyu ndigare pakati penyu na Bible kareverenga Exodus chapter number 31 unonza mwari vachiudza Moses vanoti ndatarira kuna Israeli ndine varume vaviri vandazvisarudzira ndega kureva kuti mutina mwari ana baba nana mai asingabetserwe navanhu kusarudza iye akatarira neziso rake retsitsi ane vaanonongedzera ane vaanosarudza anoti ndazvisarudzira Bezalel uye ndazvisarudzira zvakare anonzi Aholiab ivavo vari vaviri ndine uchenjeri hwandaisa mavari ndine understanding yandaisa mavari ndine skill intelligence expertise yokuita every artistic work yokuita every workmanship yandaisa mavari zvoreva kuti Bezalel na Aholiab makavaona vakuvaka tabernacle makavaona vakuvaka areka regedza ikukasika kutaura kuti unyanzvi hwavo ndakune shoko rataura rakati ndavaona ndikaisa uchenjeri mavari kureva kuti kana pachiswa chinhu chagara changa chisipo mwari ndokuisa changa chisipo zvoreva kuti kugona kuva ekapenda kugona carpentry work yavakaita pane chakadyarwa namwari mukati mavo ndauya kuzokudza right now hapana record yatinayo
Yekuti Bezaleo akaenda kuchikoro checarpentry. But akavaka tabinakora akavaka areka. Nekuda kwechakaiswa naMwari mukati mao. Kureva kuti wakagara pawakagara. Tina Mwari achakuitisa zvimwe zvezvinhu. Zvausina kuendera kuchikoro. Tina Mwari achakukonesa. Zvausina kuverenga mumabhuku. Pane uchenjeri wauri kupiwa naMwari wakagara pawakagara. Pane vanhu vari kupiwa mazano naJehovha. Pane vanhu vari kupiwa maideas naJehovha. Pane vanhu vari kupiwa wisdom naJehovha. Ndinokunamatira nhasi nezita raJesu. Kuri pauchabuda pano uchipinda musociety. Pane zvinhu zviri extraordinary. Kune ma exploits auchatanga kuita. Ekuti auchaita atata kukachika madza iwewe. Nyamba pane chaiswa naJehovha mukati mako. Tina Mwari vanotsvaka vari weak. Tina Mwari vanotsvaka vari useless. Kuti vagone kuva useful. Kureva kuti chese chausina. Mweya mutsvene ngaakupe nezita raJesu Kristo. Ndokubva vatanga kuvaka tabinakoro. Ndokubva vatanga kuvaka neareka. Ndavachivaka tabinakoro yaiva ne 3 apartments. Vapedza kuivaka. Kokupedzisira kwacho ndopa vakavaka areka vakaisa. Bhaibheri kareverenga. Paive inonzi the outer court. Wakapinda mukati kwaita inonzi the inner court. Wakaenda kwekupedzisira kwaita inonzi the holy of holies. Or the most holy place. Imomo majodoma igara areka yesungano. Now tabinakoro iripo. Paive nemukaha pakati petabinakoro. Nekunogara Israel. But aipinda kwaisa tenderwa wese wese. Kwaitenderwa vana vaAaron maprisita. Ndova ipinda mutabinakoro. Kureva kuti high priest at each and every given time. Ndi aipinda mutabinakoro once per year. Kureva kuti naAaron the high priest. Wakaverenga Bible paakafa. Pakauya anonzi Elieza mwana wake. Wakaverenga Elieza paakafa. Akasirawo chimuti mwana wake. Kureva kuti high priest aiva one at a given time. And ane rokwe ranga rakagadzirwa. Rainzi raifekwa na high priest. Raisa fekwa ne wese wese. Raifekwa na high priest chet. And rokwe racho raisa tenderwa zvakare. Kuti rive nema adjustments arinogadzirwa. Kureva kuti priest wenguva iyoyo. Kana akareba aikwana rokwe iroro. Akafa mwana wake akauya. Kana ari mupfupi. Aisa tendera kuadjusta rokwe. But aifeka rokwe iroro. Kureva kuti pane supernatural miracle yaitika. Yekuti aere kana akwana. Raisa adjustwa. Hazvinei wakatetepa. Hazvinei uri mukobvu. Hazvinei wakareba. Hazvinei uri mupfupi. But vese vaikwana kwana. Mugamendi re high priest. Ndauya kuzokuudza nhasi. Handine ine background yako. Handine nekwaunobva. Handine ine mutupo wako. But tese tiri pano. Tichakwana kwana mushoko raJehovha. Kureva kuti shoko richiuya. Rinobata vane mari nevasina mari. Rinobata vanorwara nevasingarwari. Rinobata vanofara nevasingafari. Kureva kuti tese tiri pano. Tichakwana in the universal word of the Lord. Ah. Bible kareverenga. Muprisita kana kupinda. Aisa pinda ari empty handed. Aitora inonzi an animal sacrifice. Obva apinda mutabinakoro. But gamendi rakanga akapfeka kuzasi kwaro. Kwaive nemabhero akanga ariko. Anonzi mapromegenetsa. Ekuti achifamba. Anenge achirira kuti ngende. Akafamba robva rati ngende. Paive neropu yanga yakasunga gumbo remuprisita. Ropu yaienda kucongregation. Chaisa kavaise ropu. Vaisa tenderwa vana vesangano kupinda mutabinakoro. Ndava kapinda vaifiramu. Saka muprisita ainzi ngaapinde. But akapinda akashiba. Aisa dzoka ari mupenyu. Saka vakanzwa bhero ramira kurira. Vaidhonza ropu. Chodzoka chiri chituna. Kureva kuti tabinakoro was a holy place. It was a sacred place. Maipinda vakachena. Maipinda vasina chipomerwa. Now achipinda muprisita. Achipinda aitanga kusangana neinonzi outer court. Now mu outer court maive nezvinhu zviviri. Maive neinonzi brazen altar. Neinonzi brazen lava. Saka aitanga kuenda pa brazen altar. Otora animal sacrifice. Oisa pa brazen altar. Ova aiuraya.
Mwari vanga vasiri interested in the animal sacrifice. Bari chavaida iropa racho kana wauraya muka. Saka mprisi taivatora ropa. Ovarisa mchibaweo chanenga anacho. Achienda mbele animal outer court. Aivaida balance pa brazen lava. Brazen lava chaive chidish chine mvura. Saka ainz ageze mawoko ageze tsoka. Nda kumberi kwa haku yendoka kutenderwe. Kuyenda vakashiba. Apeza kugeza. Akabata chibawo chine ropa. Aiva avura door. Ova apinda mununzi mu inner court. Kana apinda mu inner court ovara door. Na ari mu inner court. Maivene zvinhu zvitatu zvakanga zvirimo. Chekutanga maivene nozi the table of showbread. Paivene ma loaves 12 aripo. Ayi represent the 12 tribes of Israel. And now the table of showbread paigara chingwa. Kureva kuti zviri kumiririra kupakurwa kweshoko raMwari. Uye number 2 chakanga chirimo. Maivene the golden candlestick. Yairamba ichibaka isingadzime. Kureva kuti Mwari zvavarikedza kutaura. Vari kuti life yemu Kristo ngaive nechiedza. Uye number 3. Paivene an altar inonzi an altar of incense. Kureva kuti altar of incense. Yaisimbolaiza minamato yavatsvene. Inenda pamberi paMwari as a pleasing aroma. Kana apedza zvese izvi. Aibva ada kupinda mu most holy place. But asati apinda in the holy of holies. Paisava nedoor manje. Between the inner court and the holy of holies. Pane jira rakanga riripo. And the jira racho rakanga riri very thick. Raigona kugereka nechigero. Raisagona kubvisika nemaoko. Maito haya mabhiza maviri. Kuti adonze jira racho iroro. Ndaraive neweight yakawandisa. Aisatendera kuribata zvakare. Ndakabata jira aifira ipapo. Pajira paisava nedoo. Aiti kana amira muprisita. Aimira akabata chibhavo cheropa. Uramba akamira. Nyamba paakamira ari kuvhenekwa nedenga. Kuti akakodzera here kuti apinde. Aizo disappear. Obva here kana apinda in the most holy place. Rangarira kuti jira iri ndiro jira rimwe chete. Jesu paakafa paKalvari rakatsemuka mutemberi. Saka chiri kusaka disappear. It's a miracle yaitika. Yekuti anoerekana apinda. Kureva kuti chaita now. Apinda nepasina door. Muri kurevei pastor. Ndauya kuzoprofita. Uchapinda nepakavharwa. Kwete nekuti unokodzera. But nekuda kwesungano yeropa yawakasenga. Kureva kuti ropa raakatakura iri. Ndora mukwalifaisa. Kuti apinde nepasinga pinde. Ndino declare ndakamira pano. Nekuda kweropa repakavhari. Uchapinda nepakavharwa. Chero vakakwisira roadblock. Vachashamisika wayambuka. Chero vakakukira door. Vachashamisika wapinda mukati. Zvaitika sei. Pane ropa rakanditenga. Ndakamira pano ndino declare. Mabasa anonzi awanikwe munhu. Gamuchidzwa basa iroro nezita raJesu. Shamwari ndakamira pano. Zvisina kumboitika kufamily yako. Ndiri kuti zvichatangira pauri. Uchabreka nhoroondo. Ye family yako. Uchabreka every family cycle. Nekuda kwesungano yeropa raJesu Kristo. Now kana apinda. Apinda imomo nao. Aibva asangana neareka. Ndo pane nyaya yangu. Paiva neareka yesungano. Yakanga iri mukati. But areka yacho chero iripo. Paiva nemasherabims maviri egoridhe dziri ngirosi. Dzanga dzakavhura mapapiro. Dzakatarisa panonzi pamesi siti. Paiva nemesi siti zvakare. Yakanga iripo. Saka muprisita akapinda. Chekutanga aitora ropa riri mubhawero. Over asasa pamesi siti. 7 times. Say aikanda ropa 7 times. Chaive chiprofita. Kuti in the New Testament. Kana Jesu auya. Achabuda ropa panzvimbo dzinokwana kuita 7. Muri kurevei pastor. Nzvimbo titsanangurai nzvimbo 7 dzacho. Achipinda mugarden of Getsemani. Ari padomba achinamata. Number 1 pakabuda ropa. Zvinonzi pakabuda ropa. Rakavhengana neziya. Nyamba yaive mharidzo yaiparidzwa. Remember Jesus is the second and the last Adam.
Jerikunzi Adam wekutanga takata chajika cheziria. But in nekuda kwa Jesus, the second and the last Adam, uchajika cheziria. But uchajika cheropa, uchajika chenyasha. And on number one, pakabuda ropa. And number two, ropa rakabuda papi. Paka feketwa corona yeminzwa. Marriage iri kutauti nekuda kwa ropa. Uchara my life ya uranda. Kwese kwa uchaenda uchara ishe. Ucha dominate nesara Jesu. And number three, akabuda ropa ripi. Vunza Isaiah. Ano taurachiti. He was bruised because of our iniquities. Inon's internal bleeding. Chakasaka internal bleeding. Itike. Ropa ra Jesu. Riri kudila neshino tevera rutsi. Riri kudila neshino tevera ropa rako. Number four, pakabuda ropa nde papi. Akabaiwa mumawoko. Ariguri chau chabata ne mawoko ako. Ndakachibudira ropa. Ah, number five. Pakabuda ropa nde papi. Akabaiwa makumbo ake. Ariguri pauchatsika netsoka. Ndakapabudira ropa. Kureva kuti chese cha wafambira. Chinobudirira nesara Jesu. Pawatsika netsoka. Unotora ndakune murume. Asina chipomerwa. Akazvibudira ropa. Number six. Akabuda ropa papi. Vunza Isaiah. Anoti namavanga ake. Takaporeswa. Kureva kuti ane shamu dzechiroma. Dzakarowa. Vakaverenga Bhaibheri vairowa maximum shamu. Dzinokwana kuita 39. Why arowa shamu 39? Ari kuti the Old Testament has 39 books. So the Old Testament is over. Takupinda in the New Covenant. Takupinda mumwaka wenyasha. Number seven. Pakabuda ropa nde papi. Akabaiwa nepfumo parutivi. Say abaiwa parutivi. Remember, he's the second Adam. First Adam parutivi rwake. Ndo pakabva mukadzi. Saka mukadzi anoreva church. Saka parutivi rwa Jesu. Pane church inonzi ma Gentiles. Yakanga akuzvara. Sei mati church yakuzvarwa. Ndachakatanga kubuda imvura. Ropa ndokubva ratevera. Vunza mukadzi kana ari muleba. Chinotanga kubreka ma waters. Ropa rozotevera. Saka Jesu ari kuti kune church. Yandave kuda kuzvara inonzi ma Gentiles. Bible rova that you were not a people. But now you are a people. Because of the blood of Jesus Christ. Ndino porofita wakamira ipapo. Service ya nasi chipera. Pa uchaenda uchanozvara. Nezita ra Jesu Nazareta. Pane vane mimba dzeminana dziri pano. Dzave overdue. Ndinomira sagai na wedenga. Ndauya kuzokuinjusa. Kuti uzvare chawakatakura. Gore risati rapera. Ndinoprofita nezita ra Jesu. By 31 December. Unenge wakabata testimony yako. Pa crossover night. Uchamira pano uchipupura. Shero ari 1 December. It's not yet over. Until God says it's over. 30 days it's in imberi kwako. Ndinotaura minana. Ya wakatadza 11 months. Shicha gonde kane 30 days. Nezita ra Jesu Kristo. Apinda muholo folis. Maive neka bokis. Loba nenge yangu. Kabokis kanonzi areka yesungano. Loba nenge yangu. Kabokis. Areka kaingove kabokis. Kakawa kwa ni akesi ya wood. Vapeza ndogu vava. Isa gorite kunze ne gorite mukati. Kureva kuti. Akesi ya wood ne gold. Pure gold. Jaireva kuti Jesu kana akuya nengari 100% human pa kesi ya wood. Pa gold achawe ari 100% God zvakare. Now areka yesungano yaimirira huvepo hwaMwari. Ndoo maigara Mwari. Wakaona areka waona presence ya Mwari. Wakaona areka waona anointing ya Mwari. Waona kuzodza kwa Mwari. Kureva kuti chikoda kabhoki saka ndapanenge rose dzanga dziripo dzakakatarira ndopano gara presence ya Mwari.
pane vanhu vandatumwa naMwari vachabuda muno nepresence yaJehovha. Ndinoti uite saMoses anoudza Mwari rimwe ramazuva anoti eye minana ndakaiona, but if your presence is not with me, I will not go anywhere. Ndiri kutsvaka vanasikana nevanakomana vanonamatira pano anoti handiyambuke border kana ndisina presence yaJehovha. Handipinde mumarriage kana ndisina presence yaJehovha. Handitange business kana ndisina presence yaJehovha. Bvunza Davidi muna mapisarema anoti Mwari torai zvese, torai chigaro, torai corona, torai palace, but musatora your presence, musatora your anointing. Ndiri kutsvaka generation unamatira pano anoti ndiri muSouth Africa. It's not about my status, it's all about the presence of God. It's not about my title, it's all about the presence of God. Shamwari nichiparidza marriage yako ngaizare presence yaMwari. Kuchikoro kunodzidza vana vako chero maticha akava masatanisi, fear not my brother, presence yaMwari pamusoro pevana vako, presence yaMwari pamusoro pevabereki vako. Mwari andudza shoko iri, chimbosiyana nekutsvaka zvakawanda, tsvaka uMwari. Aripo here ari pano anondi notsvaka uMwari. Shoko roti kana ndawana Jesu ndakwana nezvinhu zvose. Shamwari kana wawana Jesu your miracle is certain, kana wawana Jesu your elevation is certain, kana wawana Jesu your promotion is certain. Tsvaka presence yaMwari kudarika zvimwe zvinhu zvose. I'm getting there, I'm getting there. Paiveneka bokis, I'm about to preach now and I close. Now ukavura ka bokis mukati macho maivane zvinhu 3. Maivane the 2 stone tablets, maivane the golden pot of manna, maivane the rod of Aaron that budded. Nyamba pane significance iripo. Rangarira vakorinda ataura akati muviri wako I presence, munogara presence yaMwari. Muviri wako itemberi ya Jehovah, munogara mweya mutsvene. Nai pastor, kana ndave ne presence yaMwari, chii chinoitika pa life yangu? Ndo zvandave kuda kutsanangura inda close. Number 1 chaive chirimo, maive ne the 2 stone tablets. Ndo matombo aya angakanyorerwa the 10 commandments akapiwa Moses pagomore Mount Sinai. Now why ari maviri? Kureva kuti imwe stone tablet yaimirira God word relationship, imwe yacho ichimirira human word relationship. Munorevei pastor, ndawakaverenga 10 commandments paive ne God word relationship kana kuti vertical relationship. Ukama wako na Mwari napaya panonzi usave nemumwe Mwari kunze kwangu ini ndega, usafugamira zvimutori but namata ini. Zvoreva kuti it's a God word relationship. Ukama wako na Mwari. Number 2 imwe stone tablet yaireva ukama wako na vanhu, a horizontal relationship. Usaba usachiva mukadzi kana chinhu chisiri chako, ukama wako na vanhu. Kureva kuti chiri kuitika nawo pane vertical relationship, vertical relationship ne horizontal relationship. Nyamba chiprofita chiri kunongedzera pamuchinjikwa wakarembera Jesu weNazareta. Kureva kuti the 10 commandments, the law was only a shadow but pointing us unto Jesus Christ. Now chichimwe changa chirimo maive ne the golden pot of manna, golden pot of manna kuti muzoudza the next generation kuti Mwari akatiranga ratiri murenje, hatina kufa nenzara, takadya manna. Kureva kuti kana uri mupresence yaMwari, Mwari vanokupa chinonzi divine provision. Ndatumwa naMwari kuti ndimire semuapostora, kubva iye zvino ndakumira muofisi yangu ndinotaura divine provision. Pane chese chauchada
nezita ra Jesu Nazareta uye zvakare mana yaireverera the living bread nda Jesu achiuya ari kuya as the living bread yainongedzera kuna Jesu and the mana zvakare yaisatendera kuchengetwa wakaichengeta yaimuka yakaora but kana iri muareka haiore iri supposed kuora kureva kuti mu presence ya Mwari unopiwa chinonzi preservation ndauya kuzoprofita hauna maronda achabuda huru waiwewe ndoparidza here ndakamira pano ndinotaura preservation hauna chako chichaora chese chaora chinonhuwa hauna chako chichanhuwa ndaune presence ya Jehovah uye mana inorevei pastor yaiuya every day iri fresh kureva kuti mu presence ya Jehovah piwa fresh ideas and inotaura fresh anointing and inotaura fresh fire of the Holy Ghost and inotaura a new season and inotaura a new chapter because of the anointing of the Holy Spirit riverenge zvakanaka rinoti his messages are new every morning and inotaura a fresh anointing and this is the anointing yawauya nayo but uchidzokera kumba kwako dzokera ne a fresh anointing dzokera ne a fresh anointing dzokera ne a fresh anointing in the name of Jesus Christ by the rod of Aaron that budded the rod of Aaron that budded rangarira zuvaria vakawanda vakanzi tora ichimbo chichinonzi chimbo pastor chimbo chingori chimuti chakaoma chimuti chakafa chimuti chisina life vakaenda vakawanda zvakanzi nyorai mazita enyu pachimbo zvakanzi chisai pamberi peareka aya mangwana makuseni vachienda chimbo ya Aaron yakaonekwa yakamera maruva nema almond akaibva kana wave mu presence ya Mwari life yako ichava nezvibereko business rako richava nezvibereko chawabata chese chichava nezvibereko uye zvakare rangarira kuti it's a dead road but yakurarama kureva kuti barrenness kubva nasi yatopera nezita ra Jesu mu presence ya Mwari mune chinonzi fruitfulness ndinotaura fruitfulness right now rangarira kuti chimbo haibereke but yakatanga kubereka kana pane mukadzi ari panasina mbereko makorokoto ndakamira pano gore rinouya nenguva dzino unenge uchiyamwisa mwana mucheche ndinotaura zvibereko pane chese chine chekuita nelife yako uye ana baba nana mai rangarira zvakare kuti chimbo yakaiswa husiku but mangwana makuseni yanga yatobereka ma almond kete mambishi but ma almond akaibva uchararama life mbishi wewe uchararama life yakaibva uchararama life inotapira kana zvakaitika overnight nyaya yako haichada gore ndinotaura a 24 hour miracle aripo here ari pano anoti ndinoda supernatural speed ndoparidza here pa Campton Park chese chine chekuita nelife yako ndinobvisa chinono zvinhu zvako zvichakasika ndinotaura supernatural speed nezita raJesu Nazareta zvinotorera vamwe 10 years iwe zvichakutorera 3 months ndoprofita here I come against every death of delay no more delay in your life but I declare supernatural speed uye zvakare verenga bible rako zvakanaka verenga bible rako zvakanaka vakanzi isai ma signature isai mazita kureva kuti chimbo ya Aaron nezita ndo yakabereka can I prophesy chese chine zita rako ngachi multiply right now handizive kuti zita rako riri pa CV here zita rako riri pa bhuku remotokari here bhuku zita rako riri pa ma title deeds here but chese chine zita rako ndinotaura multiplication ndinotaura multiplication ndinotaura multiplication
ndiri kureva iwewe wakanditarira multiplication kureva kuti kabokisa aka kare kureva presence ya Mwari ndoparidza here ana baba nana mai Paulo ataura zvakanaka zvakanzi miviri yenyu itemberi yamwe yamutsvene zvorevei pastor rangarira zuva riya vachida kuenda Canaan nyika inoerera uchine mukaka pane changa chakavamisa chinonzi river Jordan inonzi yaipopota yanga yakazara makarwe ndauya kuzodeclare ku river Jordan rimberi kwako iri kukutadzisa kuenda kunyika yechipikirwa chero ukapopota chero wakava nemakarwe pane kabhokisi katinako zvinonzi maprisita paakatakura kabhokisi pavakatsika Joridhani Joridhani yakazaruka mapisa remakaprofita wakange vaonei Joridhani pavakadzokera kumashure uchiita chamukanga mhuru anoti ndakanga ndaona kabhokisi kavakatakura ndino declare right now every Jordan paichakuona ndiri kuona ichidududza ichidzokera shure hapana chichakuvharira nzira ndinomira semuprisita akatakura areka ndinotsika Joridhani yako ndinotsika makarwe ako wakuenda kuKenani wewe wakuenda kunerera uchine mukaka zvinoitika nezita raJesu weNazareta kureva kuti kubva nhasi kana muviri wako iri temberi yaMwari hakuna Joridhani ichamira mberi kwako ndati hakuna garwe richamira mberi kwako ndati hakuna masimba emumvura achamira mberi kwako ndati hakuna njuzu ichamira mberi kwako hazvina basa kune masvingo eJeriko pati vane kabhokisi kakatanga katungamira mberi ndiri kuona masvingo elife yako achiwira pasi nezita raJesu naJehovha ndichavamba hondo naJehovha ndichashetuka rusvingo ndoparidza here midhuri yose yakamiswa iri kukreka right now ndakamira pano nezita raJesu eNazareta every satanic ceiling iri kubreka right now every satanic concrete iri kubreka right now ndoparidza here paFiristia pane pavakafarisa vakatora kabhokisi vakaenda nako kuAshdodi shoko rinoti nekabhokisi kavakatora vakarohwa nemamota dhagona kawira pasi vakati kabhokisi aka ngakadzokere kwakakabva ndakamira pano ndino declare vabata asingabatwe ndoparidza here shamwari kubva nhasi haubatike wese achabata destiny yako ndinotaura mamota kwavari vacharwara nezvirwere zvisingarapike nezita raJesu shamwari ndakamira pano munharaunda dzezvomweya wese atambatamba nefuture yako vana vake ngavadhunye vana vake ngavapenge ndauya kuzoprofita kana vakaregedza kabhokisa marriage yako ngairegedzwe mari yako ngairegedzwe relationship yako ngairegedzwe permit yako ngairegedzwe ndoparidza here ndakamira pano shamwari arwa newe arwa naJehovha ndino declare ndakamira pano hakuna huroi uchasevenza kune ramangwana rako ndati hakuna huroi uchabata vana vako vana vako ndino vaprofita ngavapase kuchikoro kwavari ndinotaura njere dzaJehovha supernatural intelligence nezita raJehovha mukadzi wese ari pano no more Caesar ndinotaura no more delivery masentimeters ako hanonoke but achakasika aripo here anotenda kuti ndiri muprofita yashangadziye pamusoro pako chikuriri ngachiye pamusoro pako chiremerera ngachiye pamusoro pako nezita raJesu Kristu.
pane payakatorwa na Obedi Edom akagara nayo mumba make for 3 months 90 days akakowa zvasati akowa mombe dzikabereka zvisati zvaitika nekuda kweareka yatora shamwari presence ya Mwari haidi 7 months haidi kana 5 years kana Obedi Edom akasimudzwa ne 3 months ndakamira pano nasi ndi 1 December 3 months dzinokwana 1 March ndino profita 90 days zvino zvako zvichabereka ndina Obedi Edom ari pano here anoti zvangu ngazvi multiply zvangu ngazviwedzere ndandine presence ya Jehovah ndakamira pano nezara Jesu vanoda nyasha dzedzimba kamuchira ma title deeds right now imba yauri kuvaka haiperere panzira ndinokupa ma resources ndinokupa cement yaunoda ndinokupa zvitina zvaunoda ndinochikora tsika yechiboya yekuti apedza kuvaka imba anofa iwe you are not going to die but you shall live and declare the presence of the Lord in the land of the living David anotaura muna mapisa rema anoti surely goodness and mercy shall follow me not one day not 2 days but all the days of my life aripo here anotenda zvandinoparidza shamwari regedza na baba na mai nditerere unozivere kuti munhu ari panapa akanzi arwara akaenda kuchipatara akanoona nesi havunze certificate ya nesi havunze experience ya nesi akangaona mbatya chena dzakapfekwa akangaona waistcoat yakapfekwa anongozvitenda kuti akati kumura trouser ndinokumura kuti ndibaiwe Jackson shamwari uri kudai here kuti ndipfeke waistcoat iwewe kuti utende kuti unororwa iwewe unoda kuti ndipfeke here waistcoat iwewe kuti utende kuti ndege unoikwira ndauya kuzoprofita kana uchitenda nurse wausina hukama naye kana uchitenda pharmacist kuti mishonga yako pande chokwadi ini ndinomira semuzodziwa waMwari ndinovhura madoo eEurope ndinovhura madoo eAsia uchaenda Dubai wewe uchaenda Turkey wewe passport yako ndinoitinda ndakamira pano nezara Jesu ndoparidza here nezita ra Jesu Nazareta ucharara mumahotera iwewe uchadya chikafu chakanaka iwewe uchapfeka mbatya dzakanaka iwewe komberedzwa nevanhu vane valiwa ndinobvisa marombe akakukomberedza komberedzwa nevane destiny yako komberedzwa nevane future yako wakuenda kudestiny iwewe hauchamisika kubva nhasi nekuda kwepresence yaJehovha makorokoto nyika isati yamatati makorokoto rega ini nditange ndati makorokoto aiwa ndati makorokoto ndati makorokoto ndati makorokoto gore rino unoyambuka iwewe vakati uchafa vanoreva nhema vakati haubudirire vanoreva nhema vakati hauchate vanoreva nhema vakati ucharwara vanoreva nhema kamuchira nyasha nesara Jesu kamuchira nyasha nesara Jesu ndiri kuraise ma business people vachatanga zvinorarama business rako ngarive international business rako ngariende kure shamwari uri muSouth Africa aripo here ari kutsvaka basa aripo here ari kutsvaka basa rakanaka aripo here ari kutsvaka rinobhadhara aripo here ari kutsvaka ma working conditions akanaka kamuchira basa akamuchira basa akamuchira promotion yako akamuchira promotion yako loan ya waka apply ndiri kuona ichisainiwa nezita ra Jesu Nazareta mortgage waka apply ndiri kuona ichisainiwa nezita ra Jesu Nazareta ndinotaura shura rako ndinotaura munana wako ndinotaura ropa fadzo yako ndaune presence ya Jehovah
Kwanza na Paulo hamuzivere kuti miviri yenyu itemberi ya Mwari. Wese achakubata nasi anaita mamota nezita ra Jesu. Ndiri kutaura vaunoziva nevausingazive. Zvese zvavakaronga ziso raMwari harina kuboira ranga rakatarira. Kabokisi akabatwa. Hakuna ng'anga ichataura zita rako. Painotaura muromo wayo ngauite bonde pasaiti. Hakuna musatanisti achadya vana vako mudumbu. No more miscarriages. No more miscarriages. Ndine zvandakunzwa right now. Makata. The Spirit of the Lord is ministering to me now that miracles are already happening. Yakata. Yakata. Makotolo bohaya. Igetaka makata. Rigete leboza. Yakata la pakotolo bokata. Ye kate rikata. Makata lawa. Yokoro boshi atala basekete de reboha. Pane vanhu vari kusimudzwa nokuda kwepresence ya Mwari. Pane vari kusimudzwa nokuda kwepresence ya Mwari. Pane vari kusimudzwa nokuda kwepresence. It's not by might nor by power. It is by His Holy Spirit. It is by the Holy Spirit of God. Lift up your hands now. Makoto noloboha. Kabokisa akabatwak. Akabatwak. Ukagara nako zvakanaka 90 days unenge wamuno mukuru. Bata mazuva ngwai kubva nasi verenga 90 days. Uchaita zvinhu zvawakatadza kwachiva kumashure. Ndiri kunzwa mutumwa achitaura nini, anofamba nini. Ndine mutumwa anofamba nini. Ari kundikudza kuti nyora date ranhasi mudiary. Watanga kucounta 90 days, 90 days, 90 days. Uchaona zviratidzo zvichaitika uri muSouth Africa. Kune chikuriri chauri kupiwa munyika yomweya. Kune kuzodza kwaMwari kuri kuya pamusoro pako. Muviri wako itemberi ya Mweya Mutsvene. Pawafamba denga rafamba. Pawashika huko nekuresistika. Da une chawakatakura. Une chawakatakura. Now chawakatakura. Ndiri kunzwa Mweya Mutsvene achitaura neni. Ndiri kuratidzwa in a vision. Ndiri kuona mashoshe akawanda. Ari kuenda pane zvichena. Ndiri kuona iri sugar. Ndiri kupiwa interpretation. Yekuti sugar ikaenda pasapa. Haidi advert, haidi newspaper kuti yaiswa pakati. But mashoshe ari kwaari anozoti kune sugar iri kwakati. Mwari ari kundudza kuti chaari kudeposita. Chaari kuisa mauri achichadaiwe wakanyarara. Mbiri yako ichasvika kure. Izwi rako richazivikanwa. Zita rako richazivikanwa. Pane sweetness iri kuiswa mauri naMwari. Yekuti vanhu vese vachatanga kumhanya. Pane chiedza chavheneka. Chiri kuya pamusoro pako. Ndiri kuona chiedza chichipenya right now pauri. Pane vachabva kure vachiuya kwauri vakabata zvipo, vakabata zvipo. Arise and shine, for your light has come. Your sons and your daughters shall come from afar, following the rising of your brightness. Kule vachauya vakabata minduro yako yawaitsvaka. Ndakamira pano nezita Jesu. From today, if I be a man of God, you begin to connect with the people who matters the most.
I release the grace of divine connections. Divine connections. You know, makata laha. There are people in this place that are being connected to the government of South Africa. You are being connected to higher offices in South Africa. The grace is on you. Open your mouth, begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray now. Begin to pray. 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 Yakata. Mandolobo shakandalaba. Mandalabaha. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray now. Begin to pray now. Begin to pray now. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray now. Begin to pray now. Your body is the temple of God, and the Holy Spirit stays inside of you. You carry the presence of God. You carry the anointing of God. You carry the presence of God. You carry the presence of God. The anointing is a heavy in this place. Shokorinot, it's not by might nor by power, but by His Spirit. Kuna Maria angari mandara akanzi uchava ni mwana akati zinga iti kase indiri mandara. She can't go home to say Najabam Soropako. Kunezin Jawasnakumbo Virawaka Fungira, was the chai to one of my remote life. Yako, Chatanga, we take and would have come home to say. We are much saying a chapitra minana Inoshamisa. Very good on our. I'm not praying for people. Very good on our Bakarise Koko. That's the anointing of God. That's the presence of God. Marriage yako ichatanga kutapira nokuda kwepresence ya Mwari. Muruma achatanga kurara pamba nokuda kwepresence ya Mwari. Vana vachasiya madrugs vagosiya misikanzwa nokuda kwepresence ya Mwari. It's not by might nor by power, but by His presence. The Holy Spirit is going to take you far. Usaji underestimate visa inferiority complex power. You carry the presence of God. You carry the greatness of God. You carry the power of God. I want to pray. Ndazivisi waneve media vati sermon inoi. Iri kubuda pa Facebook, iri kubuda pa YouTube live. Savandi kumbiranze pray with the viewers all over the world. And I'm asking you now to lift up your hands. Pandiri kunamatira the viewers all over the world, I'm also praying for you also. Ndinotaura with everyone are under the sound of my voice. Nevese vari kundiona pa Facebook, ne vari kundiona pa YouTube. Vari kwa vari koko, ndinotaura uvepo wa Mwari. Ndinotaura presence ya Mwari. Zineche kuita ne upenyo wako ngasitange kurarama, nekuda kwe presence ya Mwari. Zino zako ngasivene zibereko, nekuda kwe kuzodza kwa Mwari. Ndinotaura multiplication. Ndinotaura increase because of the presence of God. Ndinoti Mwari ngakumutsire varume navakadzi veumhare vachamira nechiroto chako kwauri. Madoza angakavhara ndinoazarura right now nokuda kwepresence yaMwari. Your gates shall never be shut day or night, but they shall continually be opened. Ndinotaura financial doors to be opened.
financial doors to be opened. Ndinotaura financial blessing to rest upon your life. Ropafadzwa uri kwa uri. Nezita ra Jesu. Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus. I want you to sit down. I want you to sit down. Listen to me. Ndinesa ndida kutaura. Andina kurasika ndirikuziva today. It's our pastor's appreciation day. Ndida kuti unditendere for the next 6 minutes. Nditaura zvirikuswa mwoyo wangu naMwari. Pane presence yaMwari andiri kunzwa inotyisa iri panzvimbo inoyi.